everyone heard ma-utterances akaitwa nemukoma Bombshell Geza muhis official address yakaita pahendo yake yeX. Panapa takuona kuti vakomana vaya vachipindura tinoona kuti vana Jenfan Muswere vanozikanwa kuti ndo vakomana veMinistry of Information vaya vachiresponda pamusoro pemashoko anoitwa naBombshell akanyanya kutarisa pamusoro pe the 31st of March protest. Sanambira mashoko abuda panapa achinzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe panapa apindura. Subscribe, like, on the bell kuti mina ndibisa posta this video ramuri kuona raJenfan Muswere achiadresa vagari venyika yeZimbabwe inongwa ichinzi the Geza effect. Through Minister of Information Jenfan Muswere, Government of Zimbabwe has responded to 31 March planned uprising. Voice of Information, Publicity and Broadcasting Service Minister Jenfan Muswere. The nation should continue ignoring the delusional rumblings being made by former ZANU-PF member Mr. Blessed Geza. Information, Publicity and Broadcasting Service Minister Dr. Jenfan Muswere said. Thomas Kwambara toko panamba na Jenfan Muswere chiti aiwa vanhu we are being advised kuti aiwa musatirira mashoko anotogwa naBombshell, do not tolerate him. Mukomana ada kuincite violence. Mashoko ari kuda panapa achitogwa nevakaona patukana kuti aiwa vanhu vagara panguva ino titora chikwa chiri paground. Vanhu panguva ino they are really affirming nekuna nozigeza zvinhu zviri kuzikamwa, asi kunyange zvavo ari mashoko atagwa nawo kune publicity atingamarasi. Mashoko andava ndichikupingirai panapa tudze mafunguro emotodi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.